Makadini rudzi ini kuno hupenya. Ini mbiri yangu ngunonzi Masimba Mukwaniri kana chisioneka ruzhinji nzvera. Nhasi ngouya pamuronga uno wedzidziso nguchifambira mberi nekudzidzisa pamusoro pedombo rechisimbiso. Sezvakunogara oreva, dombo rechisimbiso inheyo yeruzivo rezvido zvomusiki. Nhasi nguri kukurukura nekudzidzisa pamusoro pegukumba kana musoro unonzi ngova, nguva, mazuva. Gukumba iri igukumba retsanga. Tsanga ngo mafigures. Kune mafigures kana tsanga gume dzinobva pana poshi, pira, nhunha, ina, shanu, nhunhadzi, nomune, rusero, pfumbamo, gume. Kana muri muEnglish kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Idzodzi ngo tsanga ngo mafigures. Saka nhasi nguri kukurukura pamusoro peizvozvi. Umambo usvene huri kudzidzisa tsanga idzi kana mafigures aya anomiririra mazuva gume. Mazuva gume ngo ayo mazuva muponesi vakasevenzesa pakusika madenga nepasi. Zvichireva muponesi vakasevenzesa mazuva kana vakasika zvinhu zvavo zvose zviri mumadenga nepasi kwemazuva anosvika gume. Mazuva nhunha pagume ivayo akava mazuva ehuronga, eplan. Kouya mazuva nhunhadzi 6 pamazuva gume ivaya akava mazuva okumisikidza zvinhu zvanga zviri muhuronga, mazuva ekuimplementa plan. Kouya zuva poshi mumazuva gume iyaya okusika rakava zuva rokuongorora nekukomborera basa rakanga ramisikidzwa kubva muhuronga. Rakabva rava zuva rinonzi reevaluation, zuva rekukomborera. Saka ose ari kubva asvika mazuva gume. Mazuva nhunha ohuronga, mazuva nhunhadzi okumisikidza huronga, nezuva poshi rekukomborera basa rakanga razadziswa kuburikidza huronga. Saka mazuva gume aya anonzi yonho fiki. Yonho fiki. Yonho fiki umbeya. Muchikango zveko zvinoreva reva uone. Saka muumambo kuri kudzidziswa nekukurudzirwa kumasevenzesa mazuva aya pakuverenga nguva yedu. Saka muronga vakuri kufamba navo muumambo vava nemusiyano nekalenda yanga ichisevenzeswa munyika, kalenda yemaroma. Chikonzero mumuronga uyu woumambo wava kusevenzesa yonho fiki yakoreva inonzi reva uone panzvimbo yevhiki, wiki rakanga richisevenzeswa nekalenda yemaroma. Saka muronga vedu vava kuverenga nguva seizvi: kubva pakunoona jenaguru kuzvarwa kwaro ngozuva poshi iroro rehubereka ihwohwo, remanthi iyoyo. Kobva koverenga kubva pazuva iroro ravoneka jenaguru kuzvarwa kwaro, kunoverenga mazuva nhunhadzi
6. Jenaguru rinobva rava pachive pazuva rechi7. Jenaguru rinonge rava pakati nepakati kana kuchidudza nechishona. Zuva irororo kunoridudza izuva rezorora. Vanhu pamabasa ose mazhinji avanga vachizadzisa mumadonzvo avo vanozorora. Mushure mezorora iroro kunobva kuverenga mazuva nhunha. Mazuva nhunha mushure mezorora amazuva akuri kucherechedza uronga hwomusiki. Ngo mazuva aya musiki avakazadzisa vachironga zvinhu zvavaida kuzomisikidza mumadenga avo. Saka pamazuva iyayo nhunha euronga kunomadudza anonzi mazuva emadanha. Pamazuva emadanha munhu mume nomume unonge uine rusungunuko pakuzadzisa zvinhu zvaanoda sedunga munhu, asi zvinhu zvose zvakanaka uye zviri muuronga hwomusiki, zviri muzvido zvomusiki. Nokumwe kureva kuri kududza kubva pazuva rezorora iri vanhu vanozorora kubva pamabasa avo. Kwouya mazuva nhunha aya emadanha anguri kutsanangura emadanha, vanhu vanonge vakasungunuka kuzadzisa zvinhu zvavanoda serudzi, sedunga munhu zvekare. Saka mazuva akada kungofanana nezorora, asi pazorora vanhu kazhinji vanoungana vokurudzirana mushoko kana kuzvivisira kana kuzadzisa zvimwe zvinhu zvizhinji zviri maringe nokurumbidza musiki muponesi nyadenga samasimba ose vari muungano dzavo, sezuva rezorora rainzi Sabata. Nhasi ngo rinocherechedzwa, vamwe vanoungana zuva resvondo Sunday vachirumbidza muponesi, vachisimbisana namashoko nekumutsana mwoyo nekusimbisana. Vamwe vanoungana pazuva reSaturday vachikurudzirana zvekare nekusimbisana vari muungano. Izvozvozvo zviri kuzadzisa vanhu izvozvo muumambo ngo zvakuri kuzadzisa kana zvakunozadzisa pazuva rinonzi zorora. Asi zuva rezorora kunoriwana pakuverenga mazuva nhunhadzi kubva pakuvamba kuona Jenaguru. Zuva rechinomune racho rechi7 racho ngozorora, ngora kunobva kozorora. Mushure mezorora iroro kunobva kogara zvekare mamwe mazuva nhunha ari kunzi mazuva emadanha, akunonge kuchicherechedza mazuva euronga hwomusiki, pavakaronga zvinhu zvose zvichigere kumisikidzwa kana kuvapo. Saka mushure memazuva nhunha emadanha aya kunobva kwawamba zvekare kuverenga poshi, zuva poshi imweyo yonhofiki iyoyo yepira, kusvikawo pazuva re10 zorora kuchizorora. Saka mukacherechedza kuverenga kwakuri kuzadzisa mazuva edu kana nguva edu pahubereka month, kunobva kwawana mayonhofiki ari nhunha. Uye mazorora edu anonge achiwanika pazuva renomune 7 nezuva re10 nenomune 17 nezuva remukumepira nenomune 27. Nokudaro kunodudza muumambo husvene kunocherechedza mazorora pamazuva aya, zuva renomune, zuva re10 nenomune nezuva remukumepira nenomune. Zvichireva in English kunoreva zuva day number 7, day number 17, day number 27 ngomazuva edu ezorora mumurongo
muronga wakuri kufamba nawo muumambo ushene mumasove mumbiri youmambo nengo.